Dumela makulu azvina kumira zvakanaka right pamazuva mashoma adarika aya kune nyaya yakambotenderera chinzi vanhu vetriple C kana kuti advocate Nelson Chamisa vakuda kufoma imwe party inonzi DAZ inova iyo hint yanga yakapiwa na-deputy spokesperson webato rinoitwa Gift Siziba Ostalos, but muri yeZimbabwe zvichakadaro pakazonzi aiwa no na-Promise Mkwananzi achita kuti aiwa bato iri reDAZ Gift Ostalos aida kungonzwawo vanhu achingoita se kungotamba nepfungwa dzavo achida kuona kuti vakamira sei vanoita sei, but hakuna zvebato reDAZ ratisi kuita zvebato reDAZ tingori vanhu vetriple C ndo triple C ingoriko iyoyo. So panapa muri yeZimbabwe there is a photo raUncle Douglas Mwonzora Baba Betha Dagi iro ratanga kutrenda kuZambia ndariona pane Facebook masocial media akasiyana paFacebook yaJoseph Kalimbwe ari kutrendeswa Dagi anga atopfeka blue yaya kudhara inge kalorika because andinozati pepa vanhu triple C vazawa kuti aiwa vanhu vangatomhanyira kutonoregister DAZ kuzeke so panapa tiri kuona photo raDagi Douglas Mwonzora riri kutotrenda. Umwe wanga atonyora zvanda zvikanzi who let my uncle Dagi out look like that with those oversized pants vatotaura kuti aya wakapfeka mazibhurugwa mazihombe mazi-oversize zvikanzi Betha must behave, we won't tolerate this behavior. Betha ari kutaurwa mwana waDagi Mwonzora, but muri yeZimbabwe zvingori kwamuri inini zvangu handisi kuti Douglas Mwonzora anga atotanga bato reDAZ kana kuti ndiye anga atomhanyira kubato reDAZ, but tiri kungoadresa nyaya yatiri kuona, nyaya yefoto ratiri kuona riri kutenderera akapfeka blue achinzi Dagi atofunga kutotanga DAZ akutochimhanya kudhara akutoratidzira kuDAZ ikoko kana kuti ndiyo imwe player yanga yoda kunogarirana naNelson Chamisa kuDAZ bato racho ranga ranyepwa kunzi rinoda kunotangwa. Amene muri yeZimbabwe zviri kwamuri, but ini ndanguva nenyaya kuti tikuratidzei zvinhu zviri kutenderera, zvinhu zviri kuitika. Sanyaya yaMetition ndinodzifambira nyaya idzi ndichidziweka nyaya dzisemeti, so tiri pachannel yenyu yenyaya yaVision. Kana uchinge watanga kusvika pana peri first time yako ndakanzikokumbirisawo kuti uzviitire favor yekusubscribe this channel wobva wakomenda wolike please. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates manyama nezvimwe zvese zvine zvichiitika. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti pano hatimbofeta takadisappointa, tinoramba tichideliver.